ndamira pamberi pedare rambamusera zvese ndezvechokwadi zvandichataura zvese ndezvechokwadi ndikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari anenge mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamire ini ndinoitwa William Kumara. Ndine nyaya yakambouya mukoti munomu muna 2025 ndikapuwa jaji. Saka rimwe zuva ndakaona samutoo waakutema kupuka muganhu wacho vachibva vapisa mikutopeya ndakasima mugombara inobva kwasa kunyeredzera ndobva vapisa bva vatema ndobva ndatovabvunza ndikati samutoko zvamapfuura muganhu wetakapuhwa nawo kwasabhuku newo kwamambo ndikati handiteereri judgment bai ndinoziva pendakadini pandakapuhwa saka wese wekwamambo wakauya kuona kuinspection ndakatowafonera ndobva ndafonera sabhuku gwiriri kuti sabhuku nyaya yayo yakapuhwa judgment takaungana paya tikanopuhwa kwamambo samutoo wapfuura samutoo wakafonerwa kunzi ngawamire kurima kusvika ndauya wakaramba wachipfuurira kuramba wachirima ndobva watosima wapedza kusima sabhuku akazouya ndokubva sabhuku ashedza vanhu vakanga varipo ndobva vaona kuti samutoo zvechokwadi wanga wadini wakapfuka ipapapo wakati enda kuane manyoka ndi anorara kudhoo saka indakazvibva ndagumirwa vandati regai ndiende kwachangamire ndinopa nyaya yangu kuna changamire nekuti judgment yatakapuhwa ndiyo iyi. Saka uyo akapuka muganhu akapuka gomba racho ndinofunga kuti zvishwa takwaya pano padare tauya pano padare mukavapa judgment asi nini kuti chekuti nditaure chakanyanya hapana nekuti vakauya kubva kuna sabhuku ndorikanda bambo Oliver Sakupanya nabambo Josephat vakauya ndakabva ndavafonera ndikati ndo zvaakuita Kumara akujamba muganhu pamuganhu wakanga watora munda vaakujamba muganhu ndikabva ndabatikana zvakapfurikidza musi iwoyo kusvika kuma8 ndikazokuedza kuti ndikabva ndakubatayo ndadai chati mwakomana wangu kusvika kusvika ndikabata nasekretari vakauya pano umbo hwangu uripo kamu ndakati ndinako ndofunga kuti imba imweyi mundo wese wakatorwa saka ndinokukumbira kuti muongororo mega ini chanedoko ndicho kana paita judgment it's not like kutanga kurwa nyaya yes kana paine judgment yakatopa boundary kuti unopendera yosvipera icho tinoda kuchiona mai kuti ari kujamba kamukasiri kutedza judgment ine ari kujamba mugani nekuti kubva 20 izvo zvari kuita ndezvokuti munoenda neoni vanhu chitatu endei muone chitatu apo then kuti ari kujamba judgment ndiani then you come and report back then tokupai we need to effect because totakakupai judgment ka chinge chasara chitika kueffecta judgment and because ichi chinhu chinokwanisa kushandisa kuenda kutora interdict kuenda kutora zvese because yamune makuita yamanje inenge yaconduct of court izvo ndozvaiitananzi ndosaka tati ninika kana pava vakauya mundu wangu iwo ndasina bvira ndakambourima iye ndiye akatomiswa kuti Kumara kune bhinzi pesofu chimira vakamumisa vari vatatu iwo izvezvizvika ukochisiya kwakadaro wasiya kwakadaro zveshuwawo pawakaisa muganho nepane zvitinha zvake ndaida kuti ndikuratidze zvese zvingoripo. Now I am surprised kuti kamunda kangu ndasara ndine imba imeyi as it is asisina munda from 1985 imba imeyi yakatokurisa tomunda wandinawo saka ndezvese anokwanisa kuti ndikupikisei sachangamire wangu anakudai ndada kukupikisai ndakaita appeal ndakagamuchira zviri background but my surprise kamunda kachike ndinako zvokuti dai kuti secretary vaida kuti vapupure padikidiki vakadonha maizoka mumuntu waita sei vakasvika vakabvunzwa kuti pawakanipa nozichi Samoni pemurunezana mutonde papi titori pamba zvakangoita pamuripo papo nepadhwa ndo mundu ndasara nawo from 1985 saka ndandati pamwe dai manga maonawo secretary akasvika kuti no iwo hana zvinokwanisa kukomenta no it's okay yes endera kumana moda kuona ajamba ndira according to this judgment because already we there kumangana uya utora kuti zvari kumangana nezvebackground handizvo zvakasiyana saka endai muone this thing on Wednesday muone pa feedback then we effect the judgment saka endai Wednesday ngoyi
9 inge muri pamuta pachipo judgment saka Wednesday 9 inge muri pamuta ipo andiri